Kuchingamidzai kwatiri kuita pano pa SlyMedia TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo. Toda kuramba tichikutendai netsigiro yese yamuri kutipa, tiri kuona muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba muchikomenda zvakare. Nhasi tambobuda takananga kunzvimbo yechiweshe kunonzi kwa Bobo. Kune imwe mhuri yatiri kuda kutaura nayo ine dambudziko rekuti mwana akangodonha achibva kuchikoro aine makore anokwana kuita 10 achimva angoremara. Babawo vakangodonha panhamo yamai vavo vachimva vatanga kutadza kufamba. Nanhasi uno havakwanisi kufamba. Rega titaure namai tinzwe kuti matambudziko ese aya vari kumagona sei semunhukadzi, uye kuti matambudziko aya akambonyatsotanga sei, chii chakakonzeresa. Munganditsanangurire kuti dambudziko remukomana rakatanga sei? Ndinonzi mai Bobo. Brighton dambudziko rake rakatanga ane 10 years, akanga grade 4. Mushure mekunga ane 10 years anongonzi akangodonha pabridge achienda kuchikoro. Ndokubva angoti makumbo angu akupera simba. Ndakaenda naye kuchipatara. Vekuchipatara vakati ndigoenda kuParirenyatwa anoonekwa nemapediatricians. KuParirenyatwa aongororwa nemapediatricians. Mapediatricians akasvika pakutaura kuti mwana ane inonzi muscular dystrophy. Muscular dystrophy kureva kupera kwemarunda emumaoko nemumakumbo emitezo yake yose. Saka vakanditsanangurira vakati mwana achasvika pakukundikana kana kufamba kana kuita chinhu. Saka izvozvo pastage yaave zvine zvaana chaachakwanisa kuita Brighton. Ango munhu wekusumudza even pakurara kupindura anototopindurwa pa 1 hour ega. Ndinomupindura ka 4 kana ka 5 pa hour rega. Akwanise kugeza ega Brighton. Akwanise kana kudya ega Brighton. Akwanise kana kuzvibatsira toilet kana kuzvipfekedza hana chaanokwanisa. Akanga ambenga kuchikoro kwaMutare kuMount Olive. Asi nekuda kwecondition yake yakaramba iri kungokura nekurwara. Kusvika ndafonerwa kuti huye mutore Brighton ari kurwara. Saka izvozvi Brighton anoita on off pasondo rega. Zvimwe chete baba wakewo mugore ra2017 vakabva vatanga dambudziko. Pakashaya amai vavo vakabva tiri kumakuwa vakabva vangodonha kunge munhu akufenda ndokubva vabatwa. Hatina kuziva kuti kutotanga kwedambudziko zvakare, tainge tiri kuMount Darwin. Saka baba vachiona vakangoti ndaita chiveve maoko angu. Saka chiveve ichi chakazozara nemiri wese. Vakabva vatosiya basa, vakanga vachishanda kuMount Pleasant kuHarare uko. Kusvika pari zvino baba vacho havana chavanokwanisa. Vakambopedza gore ne6 months vasingafile kana toilet, vasingakwanise kana kunzwa kuti pane zviri kubuda. Asi nekuramba vachiita exercise ndichienda nawo kuchipatara, takazoenda nawo kukaranda vakanzi vanoda kuonekwa naneurologist kuti vaonekwe spinal cord yavo kuti chii chaita kuti vatadze kufamba. Asi nekuda kwekushaya pekutangira nemari takakundikana kuti tione neurologist. Takatombosvika kuParirenyatwa zvikanzi anobhukwa. Mari dzakataurwa dzacho ndakakundikana dzaitosvika kuma $500 US. Ndokutsvaga vangandibatsire, ndakavashayiwa vangandibatsire. Kusvika pari zvino baba wacho vakufamba nechiwoka. Kuti tiwane chiwoka ichocho zvakare ndakatambudzika kuti ndiwane chiwoka chekuti vafambise. Kusvika tazongowanawo mumwe akangondibatsira, ndikati ndanzwa nekuramba ndichita vekusumudza kubudisa panze kuti vakwanise kumira vega vakwanise. Ndo dambudziko randinaro. Ndanzwa kuti mwana haana kutozvarwa akadaro, zvakazotanga ari kuchikoro. Akatanga ane 10 years aberekwa ato grade 4. Kumashure kwesoku aimboratidza here kana kuti atinoti masigns ekuti pane chirwere chiri paari? Achikura Brighton hakuna dambudziko raaive naro. Inini takanga tichitogara kuHarare kuMount Pleasant ndichitotichawo pacreche paMount Pleasant daycare. Aitoita paitwa maactivities ese. Aitoita zvekutomhanya-mhanyawo achitotamba pamaswings sevamwe vana. Handina kuona dambudziko rake kubva achikura, kubva ndichimubereka, nekuti handina mumwe munhu andakambomupa kuti agare naye. Ndaingogara naye. Maona ndanzwa kuti muchiti baba vakazongodonha zvimwe chete zvine zvakaita mwana. Makazombofamba here semhuri kuti muone kuti zvinhu zviri kukonzereswa nei? Takamboedza kutsvaga tsvagiridzo kuenda kumaprofita, asi kuti unyatsoudzwa nyaya ine musoro inobatika. Vamwe vanotaura, vamwe vaprofita vanoti ndezvemusha muno, musha mavo baba. Vamwe vobva vati kumusha kwakaberekwa amai vavo. Kuti uchinyatsonzwisisa kuti musoro wenhau uri papi, ndaushayiwa, kana kuti anokwanisa kuvamiririrawo ndamushayiwa, nekuti baba naamai vavo vese vakaparara. Ivo vakanga vaberekwa vari mukomana vari 1, vangori ndiwo 1 chete. Havana mukoma, havana munin'ina. Vakoma ndeve kwana bamunini, vanzvadzi nevanin'ina zvese ndeve kwana bamunini nekwana bamukuru. Saka imi mune vana vangani mama? Ndine vana 4. Kumusoro paBrighton pane musikana mukuru anonzi Nyasha.
kotera iye Brighton, kotera matwins Brandon na Blessed, musikana nemukomana. Asi zvakaoma sei ndikuona dzimba dzekunoku dzakabatana. Zvakaoma sei kuti unenge uchigara nemwana anorarama neurema, babawo vasingaendi kubasa. Munharaunda umu vanhu mashoko akamira sei? Hazvisi nyore, ndofunga muri kuona zvakangoita padanda repedu panapa. Pakatogadzirwa nzira, pakanga pasina nzira. Nekuda kuona situation yatiri kurarama tiri nemararamiro atiri. Vazhinji havasati vazvigamuchira. Vanototora kunge pane zvatakaita kuti titambire urema. Vanenge vachizvamakaita toti urombwa here kana kuti vanenge vachitichi? Vanotora sekunge tine urombwa hwatakaita. Okay, takatarisa upenyu hwenyu kuti vanhu vazosvika kuti maybe mune urombo hwamunawo. Pane here kana kuti mudziyo watingati ndine motokari yangu kana kuti ndine imba yangu kuHarare, ndine stand yangu kwakati, zvingazoita kuti vanhu vati pamwe mune kuromba kwamakaita? Kwete, hatina chatinacho, hatina kumbobvira tatenga mota muupenyu. Kana kutotengawo kana chinonongedzeka kuti tinoti ichi. Asi munongoziva vana vanekabhilifi kavanako so. Hatina chimwe chete chinonongedzeka. Ndofunga musha wedu ndiwo watinawo wamuri kungoona zvauri. Okay, saka veukama vari kumbokubatsira here? Tanzwa kuti baba havachakwanisi kana kuita chimwe chinhu. Mwana womukomana ndiye uyo akagara pauche. Imi mama indima kutoriritira mhuri. Hama dziri kumbokubatsira here? Pari zvino ndinganyepi kubva kutanga kurwara kwaita baba. Baba wakatanga kurwara, vana vangu magotwe matwins achitanga kuenda grade 1. Ndopakatanga baba. Izvi pamatwins mumwe akadzokorora ari grade 7, mumwe aform 1. Handina kana mumwe chete atambotengera mwana penzura. Kana kuti nditi weukama atamboyo nebhagedhi reufu ndingakunyepere. Hakuna, vari kutokundikanawo nekuti vanenge vachitoti takaomerwawo. Saka samai muri kuchengeta sei mhuri? Muri kuzvikwanisa sei? Zvakarema, hazvisi nyore. Ukaenda kumaricho ndinongoenda zvenguva diki ndadzoka ndichiuya ndichicheka Brighton anoda kubatsirwa, akarembedza musoro akwanise kudzosa musoro. Vamwe vanenge vari kuchikoro, anenge ari ega nababa wake, kuti baba wake vakwanise kumubatsira havakwanise. Saka zvakarema, kurarama kwacho ndekwekupara, kupara kwacho kwakangooma nekuti mwaka muzhinji ndinenge ndingori pedyo navo vese. Mati kuchivanhu vakati kudii, zviri kufamba sei? Kuchivanhu takambodairirwa kuti tiende kunoona gogo, asi nekuda kwepfuma plus veng'anga vanenge vachida mari, saka pekutangira ndopatiri tisina. Kumasowe asi munoenda zvenyu? Tinoenda hedu kumasowe. Tsanangudzo dziri kuti kudii? Dziri kuti ndezvemusha mavo imomo, zvaida kuti vabatane vese vakwanise kugadzirisa matambudziko akaparwa nevakafa kare, madzitateguru avo. Saka makazokwanisa here kuenda kune vedzinza remurume kuti munotaura kuti tadii tambofamba tiri kunzwa izvi neizvi neizvi? Hongu, kuna baba vamwe chete vasara vanovatezvara vasara. Takanotsanangura dambudziko uye vari kutoriona. Asi nekuda kwokuti munongoziva munhu haaite hanya nemwana asina kubereka. Vanenge vachingoti tichaona zvokuti baba ratogore rechi8 vakadai vasingafambi. Vachingoti tichaona dai pawanika mari, tawana mari tatsvaga pfuma tomboenda kufambira kune vamwe vanhu vekunze vasingazive munomu, nekuti vaprofita vari kutaura zvekunyepa nekuti vanotiziva mumusha munomu. Saka hapana mumiririri wokuti tinoti ari kunatsotimirira. Takatarisa kudya kwepamba, zviri kuwanika here zvekudya? Zvekudya idambudziko, zvakafanana segore rineri hazvina kutombomira zvakanaka. Kuti unzi wawana chekudya hazvina kutombomira zvakanaka. Chekudya ritori dambudziko hombe, nekuti kana bhegedhi reupfu izvozvi ratakagaisa manje ndakanotema huni tikapiwawo nevanogara kumusoro kwakamusoko. Saka zvakatongooma, kana rapera wakutanga kutsvaga zvakare. Mwaka muzhinji wedu hatimbokwanisa kuti tiriwane kana sadza chairo. Asi riripo zvaro? Ranhasi tinokwanisa kubika nhasi. Asi mangwana zvinenge zvatorema? Zvinenge zvatooma. Hongu. Mama, tichimbodzokera kune mwana. Zvakaoma sei semubereki kuti uve uchigara nemwana anorarama neurema munharaunda muine vanhu vanotaura mashoko akasiyana-siyana? Ndapi mashoko amakambotaurirwa nevavakidzani venyu kana vamwe veukama akakudzimbai moyo? Zvinondishungurudza zvizhinji. Ndofunga vandigere navo vakadziningina navaramu vangu. Kana vachitarisa mwana wangu akaremara uyu, vanotoona sechimwe chinhu. Nekuti kana vana vadiki vanoda fanike wheelchair, vanouya voda kutamba nemavhiri. Ukanzwa mashedzerwa anoitwa mwana, anotombokubata kuti uri kuenda kune chirema ichocho charemarawo. Saka zvinondibata imwe nguva. Mazuva ekutanga ndaichema musodzi ndichiti asi Mwari sei makandiseka. Pari zvino nekunyaya yekukanselwa ukaenda kumasowo unombokurukura nevamwe. Ndikaenda kuHawards kune vanokurukurawo nevanhu kuti vanenge vachikurukura neni vachiona dambudziko randinaro.
saka ndakuita ndichijaira asi hazvisi nyore nekuti ukangoda kuita ndangariro yazvene ndangariro dzangu dzinodzama-dzama. Takatarisa pane vamwe vabereki vanoviga vana vacho mudzimba, ndiri kuona mukomana akatogara zvake panze anenge achifurwa nemhepo. Munoda kuti kudii kuvabereki vavo? Ya, ndinoona kuti kumwe kusaziva nekuti kuti mwana ajairane nevamwe hunga achiona vamwe. SaBrighton izvi zvinototi netsei kuti anyatsotambirana nazvo nekuti akambofamba. Dai anga akaberekwa akadaro zvainetsa kuti azvitambire. Aizvitambira nokuti ainge akaberekwa akadaro. Zvinaitoziva kuti ndaitofamba kuenda kwanyakudya. Saka ndinoona kuti kuviga mwana akubatsire nechikonzero chekuti anofanira kuti azvitambire, vanhu vamuzive, nekuti kazhinji ukafamba nyange ukabuda nemwana akaremara, vanhu vanoramba vakakutarisisa amene kuti vanozvitambira sei. Ko mumabhazi mukufamba uku, uchifamba nemwana anorama neurema, makambosangana nematambudziko mumabhazi? Mumabhazi pakufamba idambudziko sezvakaita Brighton. Akanza nemvura kurutivi kwake kwembabvu dzake mumapapu. Unogona kunzi uyai naye every week achidrenwa. Seipapapa akanga achidrenwa mvura mwaka muzhinji. Kuti uwane pfume yekuti wabhadharira Brighton wazvibhadharira iwewe, inogona kuishaya mari yacho. Kuti vazvitambire kuti mwana uyu ngarege kubhadhara zviri kunetsa. Uyezve sewheelchair vanotoona kunge mutoro imwe nguva vanotoita kunge vasina kukuona, vanotokupfurira nebhazi uchimisa bhazi kuti riri kumirire, nekuti vanenge vachitoona kunge labor kuti vasimudze wheelchair vachiti vanononokerwa pakufamba kwavo. Saka idambudziko hombe. Saka rubatsiro rwamunoda kune vari kukuona izvezvi nderekuti kudii? Mararamiro atiri kuita kubva pane chekufuga, chekudya idambudziko. Takaomerwa izvozvi, gore rakapera mvura yakapesera kunaya yegore rakapera yakadonhedza toilet. Ndakasvika pakuchera chimusososo chatakavakira kuseri uko. Idambudziko nekuti Brighton kuti akwanise kupagara patoilet ipapo unosvika pakumbatsira wakangobata mahapwa zvokuti unotoona kuti mwana ari kutoshungurudzika. Ende nekuda kwokuti takaita kuzovaka zvidhina zvokuita chemba, zvinomukwesha musana wake uyo haana balance yakanyatsoti, saka anenge achitokwesheka musana, anopedza kuita toilet achitochema. Saka dambudziko rangu ndine dambudziko rekuti ndashaya kuti ndonyatsobatsirikana papi nepapi, nekuti kubva chekudya, chekupfeka, toilet yacho chaiyo. Imba iyi yakambotakurwa marata, maasbestos akanokandwa kumundoko. Takanhonga mapieces achaive masmall pieces esa hatina kukwanisa kuti tinoabatanidza. Takazopiwa mamwe marata one vamwe vanogara kumusoroko. Zvekuti ipapapa marata takapiwa ane mutsemo, mvura inongonaya imba imomo, kana takunaya tinongochingidzira, kana imwe nguva tinotoungana tese torara mukicheni. Saka tiri padambudziko rekuti handizivi kuti ndingaite sei. Vanoda kukubatsirai vanokubatai panhamba dzipi? Line rababa ndori neEco Cash. Iri rangu randoshandisa harisi kuita Eco Cash nekuti takakanganisa patakaregister zita rangu ndora takaisa, baba bva vazoisa rawo paEco Cash pasame line. Saka zvakanzi zvinoda kuchinjwa, saka tinobatika panhamba dzinoti 0772 557 569. Mungadzokoredze zvenyu? 0772 557 569. Aiwa, tinotenda mama, tinovimba kuti vari kunzoko vari kuona chirongwa ichi vanokwanisa kukubatsirai, vanokubatai panhamba idzodzo, muonana kuti mobatsirana zvipi nezvipi zvavanenge vachikwanisawo. Tinotenda. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe vandakagara navo ndimai Bhobho vari kutsanangura ivo kuti upenyu hwandiri kurarama upenyu hunorwadza, upenyu hwandiri kurarama upenyu hunondibuditsa musodzi, asi samai ndine kushinga kukuru kuti one day zvichaita, nekuti dambudziko riripo nderekuti vane mwana wavo ane 16 years akangodonha achibva kuchikoro achibva aremara. Iko zvino haana chaanokwanisa kuita, akwanise kugara oga, haakwanise kudya, haakwanise kuita zvinhu ari oga sevamwe vana. Babawo vakadonha 2017 vari panhamo. Kubva ipapo kusvika nhasi uno kufamba kunovanetsa, kuti vakwanise kuriritira mhuri sababa zviri kunetsa, nekuti nyama hadzina kudzokedzana panzvimbo. Chikumbiro chavo ndechekuti kumhuri yeZimbabwe ndinokumirawo kuti mundipo vanokwanisa, ndinoda magumbeze, tinoda chikafu, tinoda zvakare kuti tikwaniswe kuvaka toilet, nekuti mwana mukomana haasi kukwanisa kupinda mutoilet yatakavaka, yakanga iripo kudhara yacho vari kuti yakadonha.
Sekuziva kwenyu dambudziko kana rauya semhuri yeZimbabwe tinobatsirana kuisa maoko pamwe chete kuti tobatsirana sei mumwe wedu avewo neupenyu hwakanaka. Zita ndinonzi Elizabeth Nyago, tiri pano paSlyMedia TV. Tida kutenda kundai chitate akatibatira kamera. SlyMedia TV, building bridges.